Previously. Kwakadi kunobviwa. Kunobviwa kunogonaka sei iko kuchidiwa muvhembedzi. Usade kunditanangira wanzwa. Usade kuridza ngoma wakakotamira museve. Machin, rino isango rinoera. Mukaita zvenyu zvekunetsana zvamuri kuita munotsakatika muno. Mazvinzo zviri muzangu. Hai, muvhembedzi uri kupi? Matakawasiya madeko hapana. Muri kuti diko mapokadzi? Hakuna muvhembedzi. Imi ndimaona ndakasiya wine muvhembedzi. Inzwi yakagodoboya. Muvhembedzi uyandana nawo. Sekukuvimbisa kwandakaita. Ndoda kuti mundifambisire zvinhu zvangu. Asi hazviite kuti ndikutambidzei paruzhinji. Asawira, pane zviri kuitika. Musikana uya anenge ari kumuka Asawira. Omuka chokwadi Asawira. Kwazoi Changamire. Kwazoi. Changamire, mukati mandiri kubonga. Hazvinoumira zvakanaka. Mwanakomana wenyu Adona. Adona. Mambokadzi. Changamire. Parwariwa. Mwangu, urikuona ndakambozama kufambira nyaya yanzvadzi yangu ya but chakanyatsoboda chaicho hapana chandakaona. Unokuona zivero ndibatsiro noti nyaya haidi kunyararirwa yakadai. Uchinda, uri kunyatsotsvaga munhu anoshereketa chaizvo chaizvo. Ndiye chaiche wandiri kutsvaga iyi. Saka isi nhau yakakura ka. Ini nditori naye wandinoziva anoshereketa zvekuti pamazuva maviri chaiwo chaiwo unenge wawana mhinduro yezvauri kuda Muchinda. Uchinyatsorevesere Muchinda? Ndinoreva idi Muchinda. Mambokadzi. Changamire. Ina ndafunga kuti mbotora mafemu. Uchireve. Matambudziko atukira pano pamuzinda awandi. Ina nchamakunga. Andireme. Tavirai. Tine mutunhu watakafamba. Unotsvaga Muchinda wataitsvaga. Takamushaiwa. Iko zvino tadzoka pano pamuzinda. Urwere hwamambo wako. Zvino zvandiremera. Saka udasira mutoro wese wendia. Muchinda, Changamire. ndine mubvunzo umwe chete pano uri kuda mhinuro. Zviri munzeve. Reketai tinzo rinauro ronyirwa mateka iriro. Ko takatanga rinhiko kutsikirana madunhu. Muchireve. Zvichirevei? Amuziva kuti makatsika mudunhu rangu zvisina mvumiro. Ini handa kutsika mudunhu menyu. Mudunhu menyu ndiwo mune runzira. Runanga kumuzinda wandandakananga. Ko madini iko kundiudza masvondo maviri asati asvika. Ndoona kuti ndobvumirana nazvo here. Ndakaona zvisina kodzero yekuti ndikuzivisei nemhaka yekuti ndasinganange muzinda menyu. Zvino kachinzwe chikomana. Ini ndoda kukuyambira chinhu chimwe chete. Mhaka yamakaita iyi ndinoda kuripa. Uripo? Hongu ndinoda kuripa. Ndinoda mhandara 15 zisati dzaziva murume. Zvandataura wazvinzwa, ndakuenda. Mambokadzi. Tarisai matambudziko oramba achiwanda ndosaka ndandati ini ndizorore. Manje Changamire. Nyaya dzatombodiwa vanhu vechikadzi. Dotodiwa vanhu vechirume. Zvino murume wacho ndiye kari kurwara. Kwa imi muri mukadzi here?
Tisvikewo pamuzinda. Ndinokugamushirai. Makadii shongo? Kwazuwai. Makadii mambokadzi? Kwazuwai. Ini ndiri nhume yabva kwamambo Kaitano. Ndine mashoko andatumwa nawo namambo Kaitano kuti ndikusire. Zvanzi namambo Kaitano makatanga rini kuti kana mapinda nemudunhu rangu munotongesa vana vake. Rangamira. Ari kuti kudiko munhu. Kutongesa mwana? Hongu. Mwana upi? Ndiye iwa ndinayewe. Ndivava here vanhu vacho mujai. Ndo kusara kwakoma. Saka mambo wati wari kukupai mazuva 3 emhinduro. Kana musina kuuya nemhinduro, wati wachauya iwo woga pamashure pemazuva 3. Hatina kutongesa mwana, asi kuti taibvunza. Izvo zvakuda iwo woga mambo wachizvidairira. Saka isu takuenda zvipi? Inda kundikana, idzi hanjadzikwanisa. Ayo akadzokai, hamungandisii ndega nenyaya idzi. Saka moda kuti tiswere pano? Tongoswera pano tese. Indanzwa nerunzara iyi. Ezvinogodobori wawe. Rimwe dambudziko futi iro. Kudai anga asvika ndiri ndega ndaizozvigona. Ndaita zvakanaka asvika ndiri. Zvikuru ndakakupai mwaka wakarebesa kuti mugadzirise. Zvino sekureva kwandakaita kuti kana pasina muvhembedze mambo ari kuenda Nyakuru. Zvino kuuya kwandaita kana pasina muvhembedze ndiri kutora upenyu hwamambo. Zviri munzeve godobori. Asi matambudziko atasangana nawo pano pamuzinda awandisa. Isuwo hatichatoziva kuti todii. Ndinozviziva uye ndinozviona, asi handina basa nazvo. Ndakukunzwisisai, asi ndiri kukupai mazuva 3 ekuti imi musarudze kuti ndiani angafa pachinzvimbo chamambo. Muchifanira kugadzirisa kuti mungandipa sei muvhembedzi. Ndawenda. Ndambozvireva izvi. Kuti inda kumbotura mafemu. Idzi handichadzikwanisi idzi. Unomudzisira? Imi motosarudza kuti angafe ndiani pachinzvimbo chamambo. Tongotsvaga kamuvhembedzi wacho uripo. Panzi mazuva 3 muchitsvaga muvhembedzi pari kuda anofa pachinzvimbo chamambo. Mototsvaga imi kuti angafe ndiani. Murume wenyu asafu. Maichiedza, musikana uyo ari kuuya kuzviroto kwangu zuva nezuva. Anenge ari kumuka. Musikana upi? Uya Maichiedza, watakaendera kwagodobori mazuva aya. Ndaikuudza venyu, uchiramba nharo venyu hezvo. Akuuya kumba kwako, wakunditsvaga. Maichiedza, apa hapachadi kuti mudaro Maichiedza. Ndakutodawo kuti tibatsirane tigadzise nyaya iyi. Saka mati todii? Tingatotsvaga vamwe godobori toifambira nyaya iyi.
imbonitereka naye musikana witarira kuti yakazofambiswa sei. Ndakangoona yakangonyararwa na. Mwambokazi. Naya tairi. Ndikana ndatonga ndatotonga. Unondizwa? Sakura kuti musikana wampenyu here kana kuti akafa sei. Musikana umpenyu asi mudunhu medu. Ndine dunhu randakamuendesa wandakamupfigira ikoko. Ndandikumburoka kuti ndimuone. Azvigoni. Nekuda kwokuti tarisai ndiri kutoshushikana nematambudziko yese atiri kusangana nawo mudunhu kuti todini. Ene zvimachinda ndakatuma musango kunotsvaga muchinda uya nanhasi havasati vadzoka. Handitozivi kuti vapenyu here. Tosoroshushikana. Neiyo pamberi. Hazvigoni. Saka zvinoti hazvifambisi sei. Patitange tapedza nhau dziri kutinetsa mumuzinda. Asalinda neti. Urikonevesa ipo. Makadi henyu vanangu. Tiripo zveda mai. Vanangu. Ndokumbira kubvunza makamboona mukomana anoitwa Tendai. Tendai. Mudunhu muna mwana komana anonzi Tendai. Hatimuzive isu. Zvakanaka vanangu. Totenda. Rusvitso. Hai Rusvitso nadudzai. Mwana komana ari kutaurwa namai avo. Haasiri here akamhanyiswa pamuzinda masvondo apfuura. Handichatonderi. Uya akamhanyiswa awanikidzwa ana tariro uya. Unoreva uya akawanikwa akabata na tariro. Ipapo. Tavarangarira ngativadanei. Amai! Amai! Ruregerero nekukudzosai. Tikukumbira kutaura nemi. Amai, mwanangu. Santimi here makadanwa naChangamire mazuva apfuura mukaramba nezvemukomana uyu. Ndini mwanangu. Nai amai. Mukomana uyu chimbori chii chenyu? Mwanakomana wangu. Kana ari mwana wenyu mukomana iye amai ka. Akaonekwa akarara nemusikana anonzi Tariro kumuzinda kwedu. Wata nemusikana? Wongo amai akaonekwa akavata na Tariro. Tariro uya akatotunge barufu naChangamire. Zvakanaka iye vanangu. Totenda amai. Kazuva ichisikana. Kazuva. Tinofara ndinokumbirawo kakudanirwa mambokadzi. Kwazuva mambokadzi. Kwazuva amai. Madzoka zvakare mazuva matatu asati apfuura kwakanaka. Kwete hakuna kunaka. Ndatumwa namambo. Kune mukomana nemusikana wakawanikwa wachiita bonde mudunhu redu. Inga zvakaoma. Saka mambo wati ndikutaurirei kuti mukasika kuuya asati wapuwa mutongo wawo. Sezvo zuva redu rechitatu riri ramangwana. Regai ndigoudza Changamire tikogadzirira.
pamusoro sekureva kwandakaita kuti ndipedza kuviga mwana wangu ndikuda muvhembedze. Zvino nhasi ndo zuva randachida muvhembedze, asi hazvichagoni nekuda kwokuti vamwe venyu vakabatwa kumuzinda kwaKaitano vachiita bonde. Munondinzwa? Hongu Changamire. Zvino muzuva ramangwana ndikupinda munzira kuenda kumuzinda kwaKaitano kunotora vamwe venyu, asi ndichidzoka ndoda kuwana muvhembedze wapano pamuzinda. Muri kundinzwa? Pamusoro idare, pamusoro iChangamire. Taura kwa mchini. Kwefurumbwi munombomuona sei? Izvozvi tarirai kubva zvaakatanga kugara muno mudunhu, matambudziko ari kuwanda. Izvozvi tarirai muvhembedze uri kushayiwa. Masikati. Changamire, muchiri kutonderera amai vaiva mukavhunza nezvemukomana kutiza pamuzinda. Venyurai, ina handichatonderi. Ana amai vatakasangana navo vakawandisa. Changamire, maiva makasvikira pamushapo vaya mukavabvunza nezvemukomana uyo vakaramba, asi makasiya mauimbisa kuti wakamuwana muchava pamubairo. Hongu, ndavatondera. Vadini? Varimo mudunhu muno. Varimo mudunhu muno? Hongu. Vanotsvake? Vari kutsvaga mwanakomana wavo. Mwanakomana uya mwanakomana wavo. Unoreva ide? Hongu Changamire. Zvino mambokadzi wanga wasiza? Kwete Changamire. Inoni wadani? Machida, bate munhu. Ndakadze. Yopera ndakadze. Uda kundizvidza ke? Ndatadze. Pandakasvika pamuzinda pako wakati kudii?